In the wake of the Southern African Development Committee SADC Summit held in Zimbabwe last month, the city of Mutare finds itself grappling with the aftermath. Vachibere mushe toona vagari vemuguta aiwa rekwamutare vanouya vachichema vachiti aiwa takabva muthis SADC Summit, vanhu matambudziko atiri kusangana nawo haamboratidzi kuti aiwa nyika yanga ine summit nekuda kwethe damage yakakonzereswa nemapreparations for the summit. Sanapinda mashuka anobuda nyogo panapa undobva wasubscribe ulike turn on the bell icon. Tipinda vanonyora vachiti in the months leading up to the summit, Mutare abuzz with activity. Heavy duty trucks rode in and out of the city, transporting materials for renovations to spruce up Harare ahead of the event. Roads already in a bad state bore the brunt of this influx of traffic and many were left damaged. Locals watched as their thoroughfares deteriorated further, a stark reminder of the heavy toll the infrastructure had taken. Toona kuti aiwa vagari vemuguta rekwamutare vanaichema vachiti aiwa taivaona vakomana taivaona maheavy haulage trucks achipfuura in and out akatakura material for preparations of the SADC Summit, but vakuya chema vachiti aiwa this activity yakakonzeresa kuti guta ravo ridamejeke. Vari kuona kuti hapana munhu ari kuteka responsibility yekuda kumaintaina the damage yakakonzereswa, vachiya vachiadvocate vachiti yes, yakanga iri SADC Summit, it is a privilege yekuiwana munyika yedu, munyika yeZimbabwe, but hatisi kuona importance hwayo, hatisi kuona kukosha kwayo. Noda kwokuti matambudziko aramba achitowedzera kune vagari vemuguta rekwamutare. Mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona aiwa vakomana vari kuchema vasiri kufara nechitiko ichi? Pindai comment section medu mutudze mafungiro enyu, musangano subscribe kulike pamwe chete turn on the bell.